imi munotopfuura mandinzwa ndikunzwika panopfuurika hapanopfuurika so as I was talking to you maifundisi kana ndachiona kunge ari kucross pabridge kunge ari kufamba so atoii saka panopfuurika vavati gamuchira nyashi ndaona mudzimai akanyatsorukwa chaizvo gamuchira nyashi atoni ndatodzambesandefe aitoti ndakutoenda kunorukwa kwavo vatu ndikati saka kwaya yese ndakupai contract kwaya yese hakuna anorukwa kumwe kukwaya even mawivu nongoenda kuna babatu handidika ndapira nyasha babatu kiti hakuna mudzimai wese wekuchechunu vachanorwa maichitowani babatu varipo ndikunzwei kuti maenda kumwe kunhu babajwani ndikonzwa kuti vaenda kumwe kunhu saluni yevatu iriko maizvi saluni yevatu iriko mofani zvakashatere zvakaitwa maituzvi izvozvo so nice support him handitika so basa regift kuya kunodzinga mweya utsvina kuya kunoita sei kunodzinga mweya utsvina kuporesa toziva kuti mapinda chi muumambo makoti can you stand up? I want to pray for you. I'm about to go. Tinauya kunosunungura vakasungwa. Mandinzo. Can I pray for you? Tikosumuka kana ukunzwa kuti una matafono. Touch your tongue. You. Yes. Muneza kamdu. Muneza. Kunza. Jesus. In the name of Jesus. Name of Jesus. Thank you, Master. How's it now? Anyara. Mungu dada na ufundisi. Sia izirimu. Naiga. Akaramba kwa tuzuru zono. Kuinga kuope waitara na utawa. Hapo kuinga kuope. Tara na utawa kwa sababu kuna murume mfutare kwa kitu. Unaofanya. Unaofa. Kila mara. Mungu atachetu Mr. Rogers. Napenda ndini masiki ndio. Naona tena banaenda pasa. Tazwiga. Kamtera nyashe. Jesus. Mailu, kamtera nyashe. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Father, Heavenly Father, do it for you. Chivaitira iwo Mwari, zvimwe munoita nekuda kwerudo, zvimwe munoita nekuda kwenyasha, zvimwe munoita nekuda kwetsetse. Nekuda kweumambo hwenyu chivaitira iwo. In Jesus' name. Amen.
nenyasha makoti. Batwa nenyasha ipapo. Tatoka neta tezora badapa ndisa tezora manja. Ndiri mumweya. Tinofamba mumweya. Bepo yacho ndiri kuinzwa. Ayindaka. Atopinda zvangu mugokwe tokandiri gokwe. So kaptera nyasha idzi kubva waregedzwa zvachose in the name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. It's too much on you now. It's too much. There's too much saturation of the power of God now. Yes, Lord. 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 Thank you, Holy Ghost. Thank you, Holy Ghost. Thank you, Holy Ghost. Thank you, Holy Spirit. In the name of Jesus, I set you free, and I set you free for life. In Jesus' name, amen. And the Chukwa Chakomani. Happy birthday, but I want to put on my birthday. Can you sing for your time? Can you sing for you? Please. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Makoti. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? How old are you now, Makoti? How old are you now? May the dear Lord bless you. May the dear Lord bless you. May the dear Lord bless you, Makoti. May the dear Lord bless you. Name of Jesus. Thank you, Master. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. The name of Jesus. Mokungana batamara. Kana bato ni mama munandi. Zinda moto atakunyima. Bantasa ni konezi sokomite. Aya nyimo no piwa neti. Tupesa maoko, mupesa maruma oko. Wando. Nozo gomuto kwa ya wapiwa na mpili seri bozande. Kilo ga. Let's go. Ribo. Sure. What I just tell you. The name of Jesus. That you don't know better from so bad. Father, in the name of Jesus. I am not